Warwadziro? Kwechi? Hai chizizi ndofunga ndakudoto shika pakutofa cheko ndakungorota vanhu wakafa wanambuya wakaenda umwe wacho ndinoto aradzwa kuhope andisingatozi iyo unotanzi ndorota vanhu ndisha zeti chi iyo rota vanhu wakafa kare inina shandigarara ina hapana chenomborota kungomuka na 6 vapedza rupera manje unosoroti hey ndorota vanhu akashaika washaka ini mudzinza meduka hapana kana munhu wana aita zvekusereka toshamisika nerotri amen saka umafunga todi Nanda kungo di timbo ndi kuna madzibaba wa wanobatsira waya. Hazvisi nanhere nekuti madzibaba kuna wapi zvino? Vanhu vazhinji vanoti kurota kunyanya onawo kurota vanhu wakafa iwo wako urorwara fira zvisi zvandoita zvinomira musha. Saka vatenda kuna madzibaba? Ndotokumbira kuti mutiperekedzewo kuna madzibaba. Ah, basi tinomira onzi izvi. Tinoita zvota sekuno. Panozoita vana madzibaba vamwe vacho vaya nasi kuzikanawo musha musha. Vamwe vacho nokuwanzawo maredhiyo kuti vanoita zvekudai dai vamwe vacho ndovashandisa mushonga asi awe pagoma panza anetsa nekubatsira unobatsira saka kana pakada kukanaaendekokoko pamwe zvingaita nani upenyu wangu ngachinja nekuti tikaramba tichirerera urwere uyuka ndogonokomuka ndakangooma saka kana rurwadziwa ngaiti dhadhadha 2 minutes tidi vataenda zviri nani zvese vangu vapedza ndi hatitoende ndozozvona ndadzoka Airbo Airi aina na maikoro ndivo watunga miriri wengiro wengiro zindiga Airi aina kubva ndimubvisa kutsana madzi baba wengiro zindiga Airi aina na maikoro ndivo watunga miriri wengiro Ema socks madzimai madzibaba mapumo kunya trouse. Rangiro zindiga kabuyeri yaina na maikoro ndivo vatunga miri rangiro. Rangiro zindiga kabuyeri yaina na maikoro ndivo vatunga miri rangiro. Ngoti muvhure kumeso kwenyu tikaure takatatwa. Eria, that's my akinatsio. Dibitibitation glory nik says part. Eta datatenda akinatsa netinda Peter Paulos. Eta. Kinatsio, Peter Paulos, dzikamwe yarera gwizangwe amtsweni. Mazobani katawa nemi. Hongu. Ndai tsana yenyu kanda akutara nemani muchindibatisira wandi tsana kubatsana nguro ndiri kuona hondo kuita padzimai wenyu ndikuona padzimai wenyu uyu ari kuti ase anobhlida ropa handiti saka chiri kukonza kuti abhlida ropa aka ndabvunza mweya mutsvene mweya mutsvene watara kuti mimi mune pamakaenda muchida kuzama kubatsira muchida kutora mushonga werukao kuti mimi pamukadzi wenyu pasana tambire ipapapo ba kuti mudye vega mukadzi wenyu saka mushonga uyu kauyu zvamakati samatera makaita munhu matera maitira akazviita ka haazvikoni ba asi nekuda kwemari akati ndozvigona bedzi kuti mumbe chii mari mudzi akati anzi muuya nechipfeko chemukadzi wenyu chemukati ndochamakaenda nacho ikoko azvita kumbira kukundiso ehe Ndichi ndiri pakutaura inatsiyo ndiri pakutaura pa sematara ndiri kuita aya kundiso yenyu madzibaba hanzi pari kudiwa tezvara baba vemudzimai wenyu uyu nehanzvadzi dzake moreurura varipo pano pasove pano moreurura motaura chokwadi zvakaitika pamuzva makaita ndokuti kundiso yenyu ndokuti mukadzimai wenyu apore uyu Ende izvi ndiri kuzvikumbira kumazuva matatu mashomanini ari kumberi uku. Hozi dzimai venyu uyu ndikuona atoroteswa. Uku nevanhu vakaenda vakapfuura vana mbuya vana sekuru vachimudaidza. Saka mudzimai venyu uyu kwayo kumazuva mairi matatu anotevera ka munogona kutomushaya. Toshaya. Saka itoita izvizvi zvinokasika. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
Asinda and Zipa get this other chest. No, same Tara Vandaita, the same to Makandaita and Ababa. Saga is a visitor, Mukonas Vayaka Sabakufa. It was Yacho, Amuso Ikoniba. Wondo Eri, my nigga Kushibute, I. And Mubanzo, the bank. Saga Mimi Chita is a goody Muay and Ababa, we move the money, Nazar Ziake, Morehura Muripang, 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 then more areas can hope you are Kundis. Ah, the bank. And I'm going to go. Ah, for not seeing, but yeah. So I can go, Mark. Eh, can I must not go that attend then? Ti munyara ti mutengeti yaiti ti munyara ti mutengeti yaiti